Hello everyone, vadikani wepa Booster TV. Tungo kuchinga midzai kana kune wanyuwani. Wachango shuka pa Booster TV. Tungo utitibai reo subscribe button mote na notification bell. So that patino zuka seja teta zuwara nasi. Munasanga na nema video atingita posta mchana yomedu. So tungo tienda kunewese waka subscribe pa Booster TV. Ichiti kuruzirai wangu mdeze wangu wago subscribe pa Booster TV. So today, tudatarisa. Who is Netsai actress organizer boom an actor Naiza boom so that is who is behind Naiza boom anonzi Netsai so ndoa daughters so my main atinao pa na uya Netsai tine two daughters zita rake kutano gara kupi akadzidza kupi akaroorwa here kana mamove akamushanda Naiza boom ne ma artist aka mushanda nawo vanoimba mumanzi so ndosva daughters amunomba Booster TV real name Ranetsai anonzi Enlight Muzira musikana akadzidza paseke one high iyo inowanikwa ku road inonzi nawo dzawo road iyo iri mu unit D kuchitungwiza muHarare Netsai kana kuti Enlight Muzira musikana akakurira muchitungwiza imo makazotanga zvekuacta mugore ra 2017 tichitarisa zvekuroorwa Netsai achiri musikana hasati aroorwa achiri musikana achirugara nevabereki. Tarisa mamwe emamove aka acta munaiza boom Netsai kubva atange kubva mugore ra 2017. Aka acta movie rake rekutanga rinonzi Klasi yemadofu ndora akatanga kuacta munaiza boom. Akazo acta rimwe movie rinonzi Cheka Ukama. Akazo acta iro rimwe rakaita mukurumbira rinonzi The Poor Blind Girl iraka acta aribofu Netsai aka acta rimwe movie rinonzi chikombe chemasaskamu angaripo akazo acta movie rinonzi Wedding Disaster aivepo aka acta rimwe movie rakaita mukurumbira futi rinonzi Buried Alive iraka acta ari mukadzi wajedza aka acta movie rinonzi Life in Village. Netsai kana kuti Enlight Muzira kushanda nesimba kwakaita kubva 2017 kusvika 2022 Naiza boom films kana kuti Naiza boom management yakakwanisa kumutenda nechipo chemotikari nekushanda nesimba kwakaita akatengerwa motikari muna March 2022 Netsai I character isangango shande chete munaiza boom akashanda nema artist akasiyana siyana avo vanemba mumanzi we music akashanda na Matthias Mary pa song inonzi Check Your Time apo pambana Netsai Senzeni na Daf akazoshanda pa song ya Boy Shona inonzi Honai Doma mwema sumu akashanda Netsai. So ndo zvatanti nazo pabutsa family. Ndinongo kutenda ne kuona kwa maita ma video edu pabutsa TV. Ndongo tikana pane angasati aona ma skits kana ma move anoitwa na Netsai. Mwakwanza kuenda munaiza boom YouTube page. Umondoma unoona ma move anoitwa na Netsai. So ndongo tikana pana anga sata subscribe pa Booster TV. Nukukumbira wa kuti ungobaya subscribe button. Utena na notification bell. So that but not zuka. Unosanga naone ma video atingeta posta. Unomba Booster. Nishungote thank you kunevesa waona. Wa like. Never subscribe. Nishungote thank you guys for supporting pa Booster TV.